ini ndinoita kwawanda mashoko kana kuti jambo ndinge pane ndakaona pakaiswa matombo pane mupfura so but zvaibudikidza through kurota kwandaiita ndiri muhope ndichiona murume achibva neukoko kusaidi kuzasi uko akapfeka juzi rine mavara mavara kudeso saka aiti achiuya kumba kwandaiva nditi aiuya obva atanga kukwira pamusoro pemba kicheni imwe yakapazika iye achiita seari kundibatsira kupfirira tichitenderera kudaiso ndikati iwe unombogara kupi zvikanzi ndogara pamberi apo ndikati papi zvikanzi pamberi apo panodai pasaidha ndopandiri ipapo saka ndakabva ndati chirudzi pasina dzimba here apo tikanzi aiwo ndichakuratidza uchandizivako ndiye ndiri ipapa ndozvaakataura saka zvakaramba zvichingondinetsa ndichibva ndazosvika kwautoratidza ipapo chaipo chaipo ndichibva ndapafamba kwautoenda ipapo kuona paine matombo saka ndichibva ndati apa ka ndo panenge pane munhu wandiri kurota pachibva pakazoita moto wakazobaka like moto uya wekuvesera uya chibva ndati alright saka aiti mamwe mazuva aibva nekumusoro uko achichovha bhasikoro riri muspeed yakawandisa zvokuti sezvinoita mota zviya saka ndichibva ndauya kutaurira sekuru ndikati sekuru watunhu ndikati pane hope dzandiri kurota but hope dzandiri kurota pane munhu ari kundidirecta paari handei munopaonawo muzive kuti pane zviri kuitika kuno saka ndakabva ndichibva tanoona kwakuzoti zvikanzi hazvinoda kuziviswa sabhuku saka takazivisa sabhuku tichibva tapedza tichibva tazozivisa chifi kwachipongo kuti hatatoenda hedu kumiting yanga iripo saka chifi vakati hauraiti ndazvinzwa vakatuma sabhuku achibva vazouya kuona vauya kuona handizivi kuti vakazozvifambisa sei havana kuzoramba vachienderera mberi nenyaya dzacho idzodzo saka zvakabva zvangomira zvakadaro izvozvi futi ndaakugara ikoko zvakatanga futi ndakatanga kurota futi achiuya achiti wadzoka wanga wakamboenda kupika saka ndadaro ndichibva ndati zviye zvakudii zvakuitika futi ndakazouya zviyendakazovaudza sekuru ndichibva ndangovaudza ndikati ndichaona kuti ndiende kwasabhuku ndinovaudza kuti ko nyaya yangu iya makamirira papi ndozvandakazongopedzisira ndichibva tatongonyarira but kwasabhuku ndandisati ndasvika zvangu aibaka achibva kuno achisvika ikoko odzoka kusvikira iye azoita zvekuti kana zuva roropigwa munguva iyoyo achibaka achitarisa nepahwindo ndo paakazobva ouya kwandiri inini kuine musangano kwachipongota sekuru pane munhu ari kundinetsa kokoko handizivi kuti ndiani saka ndobva ndamubvunzaina achibva arondedzera ndichibva ndaona sabhuku tarehwa tichibva ndamutaurira tichibva ati endei tese pana chifi tichibva taenda tese pana chifi nyashana tichibva tanotaura zvikanzi sabhuku ivo tarehwa chiinda navatonhi nomuzukuru nevamwe vepabhuku muinde munoona kuti nzvimbo yacho yakadii saka takazouya tikaonesana tiri apambapo ndokubva amai vacho vati pane guva riri apapo ndo vakaviya nesu vachivatiratii saka tazogara tiri panapa nasabhuku akuti ngatichiindai ndakati sabhuku ko moda kungomuruka kuinda denyange tisingazivi kuti uyu ndiani hamuzivi chishona here chinoitwa semunhu akakurira chicho kwaJohani Marange tinofanira kuti muuchire maoko muchimukumbira kuti takuona kuti uri pano saka isisi hatisi hama dzako asi zvatokumbira nezvekuti chirega kutambudza mwana uri pano chifi watiye kana manoona munyamunditaurira indozoisa shoko kuBhuhera kuti auye avhukunyurwe saka shoko riri asabhuku wakazoenda naro kwachifi kuziva kuvhukunyurwa kwacho nanhasi zvakangoti zvakatiziva asi patova nemakore yasina like shamwari zvezvi like kungati neufriendly naye ndozvaaingoita chete
but kuzouya kwaita mamwe mazuva ndaitozorohwa nehana fanika first time ndaitorohwa nehana ndozvaiitika zvaiitika mawiri aiita aingouya dzimwe nguri vaine kana vakapfeka uniform zvezvi but vanenge vaine uniform yegreen like yeborder gesi iyo ndo yavanenge vakapfeka so vaine mastika mamwe akadeso kana fanika izvezvi ndakamurota vari 3 vaibva vangoita sevanhu vangobva mudenga vachibva vatode vaibva vatomira vakabata mastika kudai so ndichibva ndatoona akutofamba akutouya kwandiri kudai so ndichibva ndatotanga kutotaura naye achingoti wanga wakamboenda kupiko ndikati ndandambonotsvaga chichi ndiri musango chichi wato ndozvandakatongoita kotopera zvakadaro. Asi tsvagurudzo yako unofunga kuti ndiani? Ini maonero angu ini nezvatakamboona ukoko kwanditika makomrades because nemaonero atakamboita manhingiri magrenade aya mamwe aya akauya akaputiswa apa pasamwera ndo maonero angu because saidi racho ndokwatakambabvisa ikoko tatomabaya negejo kudai so. Okay. Saka munhu uyu muchimuona muhope chimiro chake chinenge chakaita sei? Tingangoti mutema ane haiti sezvandakangoita zvinezvi asi aine juzi rine malaini so ezebra tongoti blue newhite ndo zvine juzi raanenge akapfeka so but paizvozvi izvi apa ndo paakazouya akapfeka uniform dzandiri kutaura idzodzo ndo maonero andakangoita but akandidirecta paari chaipo saka ndakazoendapo live kudai so ndichibva ndatopaona ndikati kana apa kubva kare tichikura taingoona moto uchibaka tiri kugomo ikoko tichingoona moto uchibaka saka hamene kuti pakazinge pamboitwa verification iri kunyatsoverifya kuona kuti apa chii chiri kumboitika chiri kubaka apa kuti zvakamira sei handizoziva hangu because hatati chingotori vadiki zvedu but kuzoningirikana kwaaita manje nekuzouya kwandiri kuhopeka ndakazoona kuti uyu munhu uyu anofanirwa ari musoja ndozvandakaona.